Nerakanaka vateereri, tinokugamuchirai panhepfenyuro yeCitizens Movement Radio nhasi musi wemuvhuro 24 mbudzi 2025. Nhau dziverengwa naBernard Sele. Henyu yemisoro yenhau. Hurumende yeZANU-PF yonzi haikodzere kupa ruremekedzo rwegamba kuna Bishop Mwazha nokuti ine maoko ane ropa. Vajele voti vane chivimbo chokuti vachakunda musarudzo dzematunhu dzichaitwa. Vachiwenga ava vakuonekwa vakapfeka nhumbi dzechiuto, izvo zvava kusimudza mutauro kune veruzhinji. Nhau dzizere. Mutungamiriri webato reZANU-PF Emmerson Mnangagwa vakapa ruremekedzo rwegamba kuna Bishop Mwazha, avo vechitendero cheApostolic Faith Mission kana kuti vapostori veAfrica. Mumwe wevakuru mubato rinopikisa vaStephen Sakosi Chuma vati vaMnangagwa havakodzeri kupa ruremekedzo rwegamba kumunhu waMwari, ivo maoko avo akazara ropa revanhu vavakauraya kubva nyika payakawana kuzvitonga. Vaenderera mberi vakati pari zvino vari mubishi zvakare kuda kutyora bumbiro remutemo, vachizvipa masimba ekutonga kusvika mugore ra2030. Tinzwei vachuma vachitaura neCitizens Movement Radio. Tinonzwa kuti vapo Mwazha vakapiwa ruremekedzo rwegamba renyika kana kuti national hero. Chinova chinhu chakanaka chose nokuti vapo Mwazha munhu anga ane mabasa akanaka, munhu anga achizikamwa kuti anokurudzira vanhu kuti vashande nesimba, munhu anga achizikamwa kuti vanoparidza shoko raMwari sezvariri, nokuti shoko raMwari ndo rinotaura kuti usauraya, usaba, usaita chakashata. Zvinova ndo zvinhu zvanga zvakamirirwa navaMwazha. Asi noona kuti avo vavapa ruremekedzo rwacho vari kuZANU-PF ndo kune mbiri yekuuraya vanhu sezvamakaona kunyaya dzanagokura hundi, sezvamakaona kuviolence yakaitwa munyika muno mukuna 2008 vanhu vachipondwa nenyaya dzemaelections. Saka zvinosuwisa kuti vaMwazha vakushandiswa kana zita ravaMwazha vakushandiswa nembavha nemakorora kuZANU-PF kuti vawane rutsigiro rwemapostora. Asi tozwa kuti vanhu ava mabasa avo haapindirani nezvanga zvichidiwa namutumwa Mwazha. VaOlderman Rodney Jele avo vari kukukwidza vakazvimirira vati vane chivimbo chokukunda nhengo yeZANU-PF musarudzo dzematunhu dzichaitwa musi wa20 Zvita. VaJele vati zvakakosha kuti bato rinopikisa ritore chigaro ichi icho chakasiyiwa navaDesire Moyo avo vakashaya mutsaona yemumigwagwa. VaJele vakabudirira kuisa magwaro avo kumahofisi eZEC kuBulawayo. Tinzwei vachitaura. Salibonani, kulumane omuhle, igama nguRodney Jele. Omunye wabafake amaphepha out of the 9 abafake amaphepha abo successful nomination court. Sifaka amaphepha ukuthi sincintiswane ekhethweni oluzaba khona mhla ka20 December 2025 ku-by election. Njengoba sikwazi ukuthi lesi isikhundla sibe khona ngenxa yokuswelakala komunye wethu Honorable Desire Moyo ngengozi yemoto. Esikuzamayo njengomphakathi ukuthi sibone ukuthi siya defend i-constituency yethu from iZANU-PF, siya defend i-constituency yethu, siqhubekisele phambili imisebenzi emihle kade senziwa nguDesire Moyo lamanye amalunga eParliament adlulayo abuya before yena. Sibone ukuthi inkulumane iyaqhubekela phambili nge-development, inkulumane iyaqhubekela phambili even in terms of i-representation. Engizama ukuthi ngikwenze ukuthi ngihambe lami eParliament ngiyemela abantu benkulumane endingweni abaziswelayo, ngiyemela abantu benkulumane ekulungiseni imithetho yokuthi abantu benkulumane behlale bekhululekile kungela kubandlulula, bethole njalo futhi imisebenzi ikakhulu even kubontanga. Sizame ukuthi sincedisane labazali ukuthi sibone ukuthi abazali abantwana laba abakhona ezigabeni esithi thina yintsha they shy away from izidakamizwa. So kuqakathekile kakhulu ukuthi inkulumane ibe nomeli oyaziyo, inkulumane ohlala phakathi, inkulumane okwazi izidingo zabantu benkulumane. Mina njengomuntu ofuna ukumela inkulumane, ngifuna ukuyimela inkulumane ngithunywa ngabadala benkulumane, ngithunywa ngabazali benkulumane. Mina ngisiba isithunywa sabo, ungabi yimi engifika ngizicabangela into zokukhuluma eParliament. Mina ngikhangelela ukuthi
ncedisane labazali kube yibo abantshela ukuthi hayi mntanami silenhlupho silendingeko ezinje sincedisana sibone ukuthi sizilungisa njani. Lami ngisiyabamela ephalamende. Ngiyabonga. Mune chimwe chiitiko chinoshamisa, mutevedzeri wemutungamiriri wenyika vaConstantino Chiwenga pamwe negurukota rezvemutambo vaAnselm Sanyatwe vakasvika kumutambo wanga uchiitirwa mukuru wemauto vaValerius Banda vakapfeka nhumbi dzechiuto. Mushure mekunge vabva pamutambo uyu, vaChiwenga vakaonekwa zvakare vakapfeka nhumbi dzavo dzechiuto kunhandare yeRobert Gabriel Mugabe apo vanga vachiperekedza vaEmerson Mnangagwa vachienda kumusangano kuAngola. Vamwe ndevasara vasina neromuromo vachiti kuita kwavaChiwenga navaSanyatwe hakuna kujairika. Mumwe wevakuru mubato rinopikisa vaPrince Dubekos Banda vati veruzhinji ngavasapedza nguva yavo vachiteerera kupokana kuri kuratidzika pakati pavaChristopher Mutsvangwa navakuda kwaChitagwirei. Vaenderera mberi vakati veruzhinji vanofanirwa kubatana vakwanise kuchengetedza bumbiro remutemo. Vapeta manzwi avo vachikurudzira mapato ose ari munyika kuti abatane vakwanise kuramba chirongwa cha2030. Tinzwei vachitaura. Because this is not the first time that we have seen contradictions emerging amongst ZANU-PF during a succession period within their political party. This has happened before. It happened during the Mgagao era when Dabaningi Stole was overthrown. But it also happened in 2017. And that it is happening now, it is not surprising to students of political history, because we are always aware that when ZANU-PF is facing a succession moment, then it has these contradictions which end up coming out openly. But they do not only end up coming out openly, but they also end in fatalities, with some people being eliminated for the battles to be succeeded. Now, for us and all Zimbabweans, the most important thing that needs to be done right now is to really focus on how this succession matrix that is in ZANU-PF might endanger every person, how that succession might endanger everyone else who is innocent to the ZANU-PF issues. And this is where then we need to come in and say we need to focus on, number one, ensuring that as they fight their succession battles, let them not bring everyone aboard. Let them not tamper with our constitution. Let them not tamper with our term limits. Let them not tamper with our governance structures without our consent. If indeed ZANU-PF believes that there is something that needs to be discussed about our governance structure and our constitution, then that has to come to the people and let the people be the final arbiter in those issues. Other than that, all this spectacle that we are seeing is just but drama that has got nothing to do with us. Our issues as Zimbabweans are clear. The way that ZANU-PF has governed us is not good. We don't want a country whose economy is exclusive to a few people. If you look at the plunder, if you look at the amount of prolific. Mumwe wevakuru mubato rinopikisa vaJemerson Timba vati veruzhinji havafanirwe kupeta maoko asi kuti vasimuke varambe chirongwa cha2030. Mutsvakiridzo yakaitwa nevaAfrobarometer inoratidza kuti vanhu vanosvika vasere kubva mu10 vanoda kuti sarudzo dziitwe mugore ra2028. Tinzwei vachitaura. Fellow Zimbabweans, the country has spoken. According to the Afrobarometer report of 24-25, 8 out of 10 of us want elections in 2028, as the Constitution requires. This shows clearly that the 23rd term extension push is not national sentiment. It is a partisan project. Our 2013 Constitution cannot be rewritten to benefit a sitting president. Section 328, subsection 7 of the Constitution makes that clear.
Zimbabwe decided in 2013. Zimbabwe has decided again in 2025. Term limits stand, the constitution stands. mumwe wevatungamiriri vemadzimai mubato rinopikisa amaistabule mlilo vakurudzira hurumende yekuti mazuva 16 anotanga mangwana okurwisa mhirizhonga inoitika mudzimba vati hurumende inofanirwa kunyatsotarisisa nezvenyaya iyi. amai mulilo vakurudzira hurumende nemamwe masangano akazvimiririra kuti vape chenjedzo nekuda kwedambudziko iri. vaenderera mberi vakati vari kushushikana zvikuru nekuona vanhu vanopara mhosva dzekuita mhirizhonga asi vasina kana murango wavanowana. mumwe wevatongi wemuzimbabwe kwenguva yakareba, justice Felicitas Chatukuta, vakashaya nemugovera mushure mekurwara nechirwere chemwoyo. vaiva nemakore 63. vakashanda semutongi wedare repamusoro rehigh court kwemakore 16 vasati vakwidziridzwa kuva mutongi wedare repamusoro-soro resupreme court muna 2021. gweta guru muzvarefadzai mahere vapa mashoko enyaradzo yavo vakati amai Chatukuta vachasuwiwa zvikuru nekuda kweruzivo rwavo pamwe nemabasa avo akanaka avanga vachiita vari mudare resupreme court. vaimbova mumiriri wepelandaba chabalala muparamende vaGibbs Ziba varatidza kushushikana nemamiriro akaita zvinhu munyaya dzeutano munyika. vasiziva vati bazi rezveutano raparara nekuda kwekusatarisiswa zvakanaka nehurumende pamwe nekutonga kwakashata kuri kuitwa nehurumende dzeZANU-PF. vati pari zvino zvipatara izvi zvave makuva pane kuti zvive kunoenda vanhu kunorapwa kuti vapore, sezvo muzvipatara zvacho zvisina mishonga nemishina inobatsira kurapa. muzvinabhizimisi ane huori vaWicknell Chivhayo voenderera mberi vachipa zvipo zvemamiriyoni emadhora ekuamerica. mukupera kwesvondo Chivhayo akazivisa kuti papiwa mari inoita US $3.5 million kuZANU-PF Women's League, machechi nezvimwe zvikoro. kusvika pari zvino Chivhayo ashandisa mari inodarika US $70 million mukubatsira. kunyange hazvo mapurisa achidza mhosva dzeuori dzakawanda dzaChivhayo, vari kuramba vakapeta maoko vasingamusunge. meya weguta reBulawayo vaDave Coltart vajekesa kuti kondirakti yatown clerk vaChristopher Dube haina kuwedzerwa uye vashora mamwe masangano enhau nekuburitsa mashoko asiriwo. mugwaro ravakabuditsa nechishanu chapfuura, meya Coltart vakati mapepanhau akaburitswa musi wa17 na20 mbudzi ane zvikanganiso zvakawanda zvinosanganisira mashoko ekuti kanzuru yakasangana musi wa19 mbudzi ikavhota kuti vaDube vapiwe kondirakti itsva. ngatinzwei vachitaura. Good afternoon, members of the Fourth Estate. I'm issuing a formal press statement this afternoon, which arise out of two reports which appeared in the Chronicle this week. The first was an article published on the 17th entitled Bulawayo Town Clerk Gets 1 Year Extension amid legal review on retirement age. The second was a statement, an article issued yesterday on the 20th of November entitled Coltart Furious at Councillors After Town Clerk's Contract Extended. The reason for this press conference is because both of these articles are incorrect. They concern matters of great importance to the city of Bulawayo and its residents. And it's important that the correct factual position be placed before the public. Regrettably, the Chronicle did not seek clarification or comment from me or my office prior to the publication of both of these articles. I've done a very detailed statement, a factual statement, setting out the history of the matter concerning the town clerk's contract, which will be distributed to members of the Fourth Estate this afternoon. I'm not going to read that entire statement. It is a very detailed factual statement, but I need to point out at the beginning some of the errors contained in the Chronicle report which need to be clarified and rectified. The first is that the report of the 17th of November says that a 1 year
contract of extension has been agreed to, and whilst that was proposed, there is no resolution that was ultimately passed as set out in that article. And so that article is fundamentally incorrect to the extent that no resolution has been arrived at in that regard. Regarding the second article published yesterday on the 20th, there are numerous errors in that document. For example, it says in a council meeting yesterday, namely the 19th of November 2025. There was no council meeting on the 19th of November. The last full council meeting was held on the 5th of November, and I personally did not attend any meeting of council on the 19th of November. In fact, I'm not aware of any council meeting which was held on that day. It also refers to a meeting attended by the Honourable Minister of State, Judith Ncube, and the Honourable Minister of Local Government, Daniel Gawe. No such meeting was held at which both of them attended. But the worst aspect of the report is the completely false reporting regarding the extension of the town clerk's contract. It purports that there was a legal resolution passed, and as set out in the statement, that is not the case. There at present is no binding legal resolution regarding the town clerk's extension. And in fact, what purported to be a legal meeting was in fact in breach of the Bulawayo City Council standing orders. This is clearly set out in the detailed statement I've issued today. I will not be taking questions from the press because I have issued a very detailed statement which I trust will answer all your queries regarding this matter, but most importantly, set out the current factual position concerning this matter. Let me conclude by saying that, speaking on behalf of myself and the General Purposes Committee, which comprises the chairs of all the council committees, we remain committed to finding a lawful and rational resolution to the situation, which we trust will be in the best interests of the citizens of Bulawayo. In fact, it is deeply concerning that this issue is consuming so much time when the city faces so many other challenges, including water shortages, litter, and the creation of a viable economy in the city. I thank you. Todzokera kunyaya yedu yesarudzo dzekunkulumani. Mumwe wevakuru vechidiki mbato rinopikisa uye vari kanzura weward 22 vaBruce Muleli Moyo, avo vari muchikwata chiri kumirira vaRodney Jele, vati miriri weparamende weKulumane constituency anofanirwa kupa umiririri hwakasimba pamwe newakajekeka. Tinzwei vachitaura. I remember very well, my brother, when we were campaigning with Honorable Desire Moyo 2023, and even during my by-election, we used to tell the people that Sizatandega, Stembege, Stintege, Stumege, those were 4 pillars that guided our leadership here in Kulumane, because we understood that we derive the mandate and the power from the people. We derive the idea to develop and to succeed from the people. So our leadership style was always embedded around the people. You could see us every day with the people in funerals, with the people in graduations, with the people even in their celebrations. We were mourning with the people, we were rejoicing with the people. So everything that we did was for end with the people. We won't allow county because umuntu use le moto parliament, therefore sifakwe ithindi kasabengileli lezakhamizi. You could see Mngomnyoro with the people, engela mali besidla even isitshwala lenhloko with the people. That's the culture and the nature which we had, the leadership style which we had. So this is what
And the people of Nkulumane want and expect someone who will understand that the power is derived from the people. It's not coming from the state. It's not coming from any leaders or political parties. It's coming from the people. And when they win, they must be reminded that it is the people that voted for them. Therefore, they must always come back to the people and stay with the people always. The presence, this is what is very important. Number two, we are expecting someone also to mayor. You know, we are having a crisis as a country, a crisis that needs some policy direction and policy shift. You are aware that there are mantras which are being said each and every day, Vision 2030, etc. Whereas the people of Nkulumane are suffering from water shortages. Young people, 88% plus, they are not employed. Drug and substance abuse becoming the new pandemic, and other governance deficiencies and problems which we are facing as a country. So we will need a legislator who is sober enough to understand that the mandate and the direction that the people want is development. The people want the bread and butter issues to be responded to unequivocal. The people want markets, the people want water. Those are the issues that are urgent. That's the vision of the people. Makateerera nepfenyuro yeCitizens Movement Radio. Iko zvino tombotarisa nhau dzemutambo. Chikwata cheZimbabwe checricket chevarume chakakundwa nePakistan nemarun 69 nezuro mumakwikwi eT20 tri-series ari kuenderera mberi kuPakistan. Mangwana vachatamba neSri Lanka. Ukuwo chikwata cheZimbabwe under 21 women's hockey team chasumuka chakananga kuChile chakatarisana nemutambo wa2025 Junior World Cup uyo uchaitwa kubva musi wa1 kusvika musi wa3 zvita. Dynamos neHighlanders vakapona nekuburitswa mukaSolaga Premier Soccer League nekukwanisa kuita mangange mumutambo yavo yekupedzisira yemwaka uno. Dynamos yakaita mangange 0-0 neFC Platinum. Ukuwo Highlanders neChicken Inn dzakaita mangange 1-1. Zvichakadaro Yada, Bigita Minerals, Greenfield neKwekwe United ndidzo dzakaburitswa mumakwikwi aya. Aya ndo maperero akaitwa mune mumwe mitambo yacho. T1 1 Scotland 2, Moors 3, Ngezi Platinum 2, Herentals 3, ZPC Kariba 0, Greenfield 1, Triangle 1, Manica Diamonds 1, Bigita Minerals 0, Simba Bora 1, Yada 0, Kwekwe United 0, Capes United 2. Kubora Chando, English Premier League, Arsenal 4, Tottenham 1, Liverpool 0, Nottingham Forest 3, Burnley 0, Chelsea 2, Wolves 0, Crystal Palace 2, Brighton 2, Brentford 1, Newcastle 2, Manchester City 1, Leeds 1, Aston Villa 2, Bournemouth 2, West Ham 2, Fulham 1, Sunderland 0. Kuchipedzisa nhau dzedu panepfinyiro yeCitizens Movement Radio, tombotarisa musoro yadzo zvekare. Hurumende yeZANU-PF yonzi haikodzere kupa ruremekedzo rwegamba kuna Bishop Mwazha nokuti ine maoko ane ropa. Vajele voti vane chivimbo chokuti vachakunda musarudzo dzematunhu dzichaitwa. Vachiwenga vava kuonekwa vakapfeka nhumbi dzechiuto, izvo zvava kusimudza mutauro kune veruzhinji. Nawo paSema Shona Madzipowa nenwenyu Bernard Chele, ini nevamwe vangu vose tinokushuvirai timweni manheru akanaka vateereri. Ndinovimba kuti makanga muine kupera kwesvondo kwakanaka. Rambai muchiteerera Citizens Movement Radio nepfenyuro yenyu inokupai nhau dzechokwadi. Tosanganazve mune dzimwe nhau. Muve nemanheru akanaka vateereri.